Mambo Duterere was gushing over the fact kuti vakarora mukadzi wavo vanomuda zvisingaiti. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Mushure mekunge Mambo Duterere vambokritisizirwa kuroora kwavakaita Chembere. Vanhu vachiti Chembere mukadzi chino nechino vari kuti ivo vakawanirwa nyasha. Inikane vanyora vakati dai most of us dai tisina kuita vakadzi nekuwanirwa nyasha tiri useless zvaizvezvi. Gaya ndakakura ndichinzi Dhuri kuBotswana ndainzi Mafia King. Ko iko kutozvitutumadza nestupidity tichigaya takapenga. Tsvaga anokudzora my nigga and it can only be a wife. I repeat, wife. Kwete munhukadzi. Kana zvakamboramba try again and usasiyiswe a good person simply because the single mother. Kutorine more than hobo vatori bo. Just be careful on how you handle my situations and conversations because she always think you are judging her and she can't help it. Tine hama masingle but havasi pfambi one. So Mambo Duterere vari kutaura pamwe chete vachiti masingle mother whether ari kunzi Chembere kana uchi kana munhu atongori bo aiwa itopinda nekuti zvinobva zvatongokuita a better person kwawana kamukadzi awana chinhu chakanaka kuri kunzi ahungowani munhukadzi but you get a wife, a good wife. Samai Dute nemi munongoona kuti mukomana anogara akagezeka akawachirwa akaainirwa zvainositaurwa nemukomana anonzi aniko uyu Leno Parish hazvina kana matoro ukawana single baby rako bo ingopinda.